Muri yeZimbabwe aiwa vanhu vobvunza voti aiwa ko David Coltart acharesigna rini anova meya weBulawayo. Sezvamunoziva kuti kubva vaNACHAMISA zvavakaresigna kuCCC vachisiya bato reCCC, takaona vanhu vakawanda vakaita sana Fadzai Mahere aiwa vakabva vastepa down vakati aiwa isu muparliament takutosiyawo zvigaro. Tinotevera mutungamiri wedu vaNACHAMISA. Muri yeZimbabwe vanhu veZANU-PF vari kubvunza, saka moendera mberi nenyaya iyi aiwa nokurudzira wasubscriber wolaika wotina on the bell icon rambochora maupdates anokupa pano paZim News Live. Noti pana anoya patwitter handle obvunza achiti when is David Coltart going to resign for failing to run Bulawayo. Nobvunzo wake achiti aiwa David Coltart akonwa kurana Bulawayo. Aiwa vanhu vanoti pacha, vanhu voramba naDavid Coltart vopindura vachiti Bulungisi is going nowhere, keep dreaming. Ndozvani achita achiti aiwa ramba uchirota zvako, Mulungisi hapana kwaanoenda. Maoni achipindura achiti ukaona nguva gara pasi ukwane, no need of cheap politics. Yes, how many days in office? Maoni achiti how are you talking, what are you talking about? He's being great so far for Bulawayo. Ndozvakuti achiti aiwa David Coltart is being great for Bulawayo. Maoni achiti if watch ZVC TV from 10:30 p.m. to 11 o'clock p.m. they were thanking the mayor's hard work. He's renovating Bulawayo, kiki. So young men, leave Mulungisi alone. Ndo mashoko anoya achitaura. Vamwewo ndo vanoya vachitaura mashoko ekuti that is rubbish, he is doing well. Mwane achiti please wake up from that dream of yours. Muri yeZimbabwe tinoona vanhu vari kujamuka, vari kuramba naDavid Coltart. Pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musangana subscriber, kulaika nokutina on the bell icon kuti rambochara maupdates anokupa pano paZim News Live.